atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare zvazoita manje kana muchinge manga makateerera nyuzi idzi kubva kudhara ndakazvitaura ndikati ndionzaniko inini the nyame tision. So chinhu ichi takabvira kudhara tichideedzera kuti this is the right time yekuti munhu wese anoziva kana kuti anobelieve in change akwanise kunge achibatsira madzibaba veshanduko. Saka kana iwe chinonzi change ishona kuti muchishona inenge iri shanduko, saka ukasabatsira madzibaba vechange yacho unenge uchiti zvinhu zvinozoenda nekupi. Kune vamwe vakabvira kudhara vakamira namadzibaba veshanduko, ndinongoda kungotenda because kana one munhu achinge adonhedzwa neZANU-PF haisi nguva yekuti musiya akadaro kana kuita sei, because mangwana ZANU-PF inozoramba ichikura nazvo, inozosvika pakutochembera yakajaidzwa. And I feel sorry for vaya vanenge vachida kutira kuda kutudzira zvekuita, musataure zvakadai so musadididi. Sorry zvenyu, mwana wamai vako ndiye unonoudza zvekutaura, ndiye unonoudza hunhu. Isusu panapa tinotaura nyaya dzese dzetichinzwa unotaura. So handisida kupedza nguva yakawanda. This is good news for madzibaba veshanduko. So if you believe in change, kana uchida kuti madzibaba veshanduko vacho vabatsirike, at this moment haikona kungoona chete video, ndikukumbira kuti like this video, baya pakanzi like apo, like this video izveso kuitira kuti shoko rifambe kune vakawanda. Manzwira watoita nyaya ndoda kutotaura panapa, vamwe vakanzwawo zvinokwanisa kubatsira. Paita GoFundMe panapa muri yeZimbabwe iri kubatsira madzibaba veshanduko ende pari kuda kuraiswa mari, and this GoFundMe is already on 47% kubva panguva yavhurwa. Ende ndatigedza ndiwe panapa munoziva kuti kulienda asare pese panotaurwa chinhu chine chekuita nechange. Ndatokunzwa kuti madzibaba veshanduko, ndabva ndatosumuka ndikati right, this is the right time yekuti maZimbabweans, especially those who are in diaspora, please do something, help. Zvinobatsira, hamuzozive kuti munenge maimpacta munhu life yake kusvika papi. So this GoFundMe, without wasting much of your time, it's very important for you guys to know kuti ndiani ari kuchimhanya, ndiani ari kugadzira, and what is the purpose yekuti ringe richigadzirwa, and richabatsira chii kune life yamadzibaba veshanduko. Panapa ndangosangana nayo yakanyorwa yakadai so: my name is Kenneth Masiye, I'm a Zimbabwean human rights advocate, and together with fellow Zimbabweans in the diaspora, I'm appealing for your urgent support. Godfrey Madzibaba veshanduko is reportedly in critical condition while in custody after being abducted, tortured, and denied access to the specialized medical care he desperately needs by Zimbabwean authorities. His family is living through a nightmare. We must act now. Godfrey has given so much to the democratic discourse in Zimbabwe. He is known among many other things for encouraging peaceful civic participation and voter registration, especially among young people, speaking out boldly against corruption and economic injustice, mobilizing and uplifting communities at rallies and public gatherings through non-violent advocacy, supporting victims of political violence and amplifying their stories, promoting unity, dignity, and constitutional rights in public discourse. I am organizing this fundraiser with the Zimbabweans in diaspora to support immediate specialist medical care for Godfrey, legal representation to challenge this continued detention and safeguard his rights, basic needs for his family, food, transport, and essentials, continued advocacy and welfare support. If you can donate, if you can give, please share this appeal widely. Every act of solidarity matters. So I want you guys to know this thing. Kunevanenge vasina mari veve, because ndinoona kuti wanototsa what should I do. Inini zvandava kutoita ndagara ndatoshare this link. If you go paningikini pangu in my description unotoriona ritorimo link, ukangovhura mucomment section ndatoriisa, ndabva ndatori pina ipapo mucomment section mangu unoriona. Uchingovhura comment section unoona riri padenga ndaripina ipapo kuti kana uchida kuhelpa zvato easy kungobaya that link wotoita se wakutobatsira madzibaba veshanduko. So kune vanenge vasina mari sekutaura kwandazviita, just share. Ukalike this video, ukarishare kuna someone else, ukatora even link racho ukarishare kuna someone else, tell one another kuti this is the right time to help madzibaba veshanduko. ZANU-PF iripo yakatarisa ichifunga kuti iri kushungurudza vanhu, ikaona vakubatsirikana
inopedzera yangoneta ungoti vanhu vacho vezimbabwe tikada kuita munhu one rough anobatsirwa nevamwe mazimbabwe saka vanopedzera vangoti ameno siyai zvakadaro chimusiyai but vakaona muchiiginowa pasina ari kuya achibatsira veduwe vanhu vanopera kuitwa pati so ndo zvakakoshera kuti munge muchiita se muchingoitirana plan dzacho idzodzo saka ndagara ndataura nemi mhuri yezimbabwe moita something share this video risvike kure share this GoFund even if you do not have money I understand mari yese unayo inokwana do you know kuti even you can even donate $1 chairo $2 $5 $10 yonoenda muchingoti rega timborowa makulayo timbomwa 1 2 pongo wachikufanira kumwa 7 madoro ako nongo limit omwa 6 rimwe unombotengerwa na bhuru ndokutengerera every time zvinobatsira life yemunhu family yavo musha wamadzibaba Veshanduko wakapisirwa because this man ari kuda change yati muri kuchemera muri kudiaspora ikoko imagine kuti munoita munhu 1 anozvipira anoti alright ndazvinzwa influencer muri kudiaspora kwese ikoko cherekedzai ndipinde paground tichiita the Lord's work punozosanganikwa nematambudziko because ZANU-PF is not a church ZANU-PF chitori chigroup chepolitical party ine umonya ine uchkoredzero vanenge vane ruvuno pakurova vanhu chaiko saka vanhu vanozongosangana nemaproblems akaita sewaya so please Madzibaba Veshanduko vakabvira kuri vachimhanya chinhu ichi let's always remember him I always tell you guys kuti ona ikatarisai kwakabva munhu tisataenda kune zvimwe ndakaona vamwe vanhu vachiuya panapa vachikomenda zvinhu zvakawanda so tinoti chitobatikanawo kuti vamwe vanhu ameno pfungwa dzavo dzavanenge vakushandisa vanhu ava ndo dzavanoshandisa even pakucrossa road here because unoona mamwe matauriro anoita vamwe vanhu soka hazvibatsire guys kuti munotanga kubuda motena against munhu ari panguva yakaoma kudai so ndikanzwa kuti Madzibaba Veshanduko anganzi naende kudemonstration yageza akazoita dzungu akazoita sei no munhu wese ari kuda change one day you guys will be shocked mazonzwa kuti alright geza wacho pamwe ari kushanda pamwe chete nana Chamisa wacho muchazoita sei at the end of the day because Chamisa hakwanise kuya achi-endorse anything chiri kuitwa namudhara geza because anobva atosungwa ipapo that is the reason why that is the main reason but people like ana Madzibaba Veshanduko as a citizen of Zimbabwe ane right yekukwanisa kuratidza kuti no pakaita nhimbe yese ine chekuita nechange nhimbe yese ine chekuita nekuti timbomhanyisana nana Gananda vakati kuuya vanokwanisa kubuda saka iwe unozotadza nei alright vachibuda vasangane nemaproblem saka unozotadza nei kungobatsirawo because wanga wachashandisa mari kuti uende kana kuZimbabwe kwacho kunopinda demonstration yageza I know and I understand kuti most of you guys hapana kana akaatenda handiti mukuzviona but atenda wacho ndobva apinda busy pekutanga akambotanga panikina if you guys still remember very well pakapiswa musha waMadzibaba Veshanduko ndo mazuva akatanga kudedzerwa first demonstration nageza then vakabva vata iye acho musha uchipiswa but iye anga asiri paground anga atotiza kudhara second attempt geza achidedzera another demonstration Madzibaba Veshanduko vachinzi vanga vachipa maflyers I always tell you and vandakataura nezuro futi vanhu vachibvunza kuti Madzibaba Veshanduko vakanikina sei Madzibaba Veshanduko vakatengeswa nana Godfrey Tsenengamu akapuwa maflyer nevakomana vanga vari museko but I'm not saying it was Madzibaba Veshanduko vakapa Tsenengamu maflyers but Madzibaba Veshanduko was part of the team yaimhanya yavaiorganize chinhu paground so Tsenengamu ndobva amhanya nemaflyer kuenda nawo kuState House kunoratidza kuti ndangagwa straight paden park pamwe anga kutodya sadza kuti ndangakwanza mukutodya zvenyu chef budai muone zviri pano maflyer atozara and this is the situation vakomana vatoripo vari kutoita zvinhu zvese the next thing vanhu maflyers apedza kudistributwa vakomana veintelligence vanga vatoripo vakazara kunoona budiriro chinchiko pakazorwa high speed chase pipe it was true because Madzibaba Veshanduko vakamhanya zvisingaite driver akatadzawo kumhanya akati ndikambode kusumudza mota pakadai so driver ndopa akabatwa ipapo driver angana naMadzibaba Veshanduko akasungwa and family yake inoda kuti izorangarirwa kune vamwe futi mamwe macomrades vanga vari part of the family yavo inoda kuti itase family dzavo dzizorangarirwa but one thing that I love kune vanhu vakawanda vari kuita ma-contributions so I don't know kuti muchachuza ipi kana kuti sei inini for now ndambouya kuti mboonesana particularly on the issue of Madzibaba Veshanduko because why munokuti tangabvira kudhara tichitarisa tichiona and I am working on a documentary kukuratidza kuti who is Madzibaba Veshanduko vakatanga sei chinhu kusvika vaapa so I was trying to negotiate with vanhu vakawanda vekuti vanga vari munhingirikini kubva kudhara vairekodha vairova madocumentaries ezvinhu izvi ndikutaura nawo kuti guys ndikukumbirawo footage dzenyu tiite setimbobatanidza chidocumentary kana zvikangoitawo vamwe vacho vakabvuma muchanyatsoona kubva Madzibaba Veshanduko day 1 ravo vari into politics tichazokuonesai panapa ende pachabaka fire pachanakidza for now hatisodotambisa nguva ndati
torai link racho reGoFund in the description. Kana muchida kuona ningiri vanoziva GoFund, ukatotora link iro ukatoribaya unotoona nemari yadonetwa kudhara kuti yamari. Hatisi kutaura chinhu chiri mumhepo panapa, chinhu chisipo, tokutaura zvinhu zviripo zvine proof evidence. Ukabaya unotoona kuti iyo mari yaningiri ende zveGoFund zviri easy. Zvasiyana nezviya zvokuti unenge uchingosendera munhu chinyararire mari hauzoziva kuti mari anenge asingakwanisi kuzoya achita update kuti so far ndaisa mari yakati, so far ndadai so mari yakadai so. So this is the issue of Madzibaba Veshanduko. I hope kuti message yasvika zvakanaka kwamuri ikokoko. Right, before I go, chichimwe chasara. Right, kuna na advertise roma business avo, ndaisa fly iro. Taita ngikini uno advert renyu kana business rako rine richibuda pama platforms akasiyana siyana. Chero ringanga tuku advertise, mprofita uya, isitongoda mari yedu chete, toku advertiseira. Kutowana ma customers ako chero zvonoita nezvazvo zvacho. Come, vamwe vatanzi muno advertise varoi futere. Isi tongoda mari, tungo advertise tabasa nokuti muri kuzoona chii, because pana umwe munhu anenge ari in need of varoika. Uya chetewo, just give us zvatete tichida tatawirirana toku advertiseira. Izvozvo anenge ari chii, anenge ari small. So for now, have a good day. Bye bye.